Allow me to appreciate the campaign in Zimbabwe. One might ask that there is too much more of these hashtags and etc. But we do believe that even here in Bulawayo, the hashtags that we are leading, but at the same time, we know the objective is the same. The whole idea about it is to make sure that Mugabe and his ZANU-PF step down as a matter of urgency. Our demands that we have put forward are very clear. We are actually calling for all political parties that are participating in cabinet and in parliament that there should be an immediate dissolution of cabinet and parliament so that it allows a democratic, smooth flow of a process towards an election that is going to be free, fair and just, given a circumstance that Mugabe and ZANU-PF steps down now. Secondly, we are calling for an immediate travel ban as young people on the first family Robert Mugabe, Emerson Mnangagwa and ZANU-PF cronies so that it allows us to investigate the missing 15 billion that we believe is in the accounts that are outside Zimbabwe. So therefore we are also calling for a freeze of accounts and assets of Robert Gabriel Mugabe. So what we are simply saying is that as young people from this region, we are calling for an inquiry also that we have put across to investigate the Kukurahunde massacre so that the victims can be compensated. We are simply saying there has been election violence in 2018, 2008 that we are calling for an inquiry so that the perpetrators of violence are brought to book. So we are simply saying as the people from Bulawayo, we are tired of the regime led by Robert Gabriel Mugabe, and he should step down as a matter of emergency so that it allows Zimbabwe a better future, a future for all, considering that 90% of young people are unemployed, and in Bulawayo all the industries have been turned into churches. So what we are simply saying is that we need Mugabe to step down as a matter of urgency so that it allows us a better future as young people in this young generation and Zimbabwe as a whole. Thank you. Airtime ndio ngowana iringotengeseka chete zviri nani. Hapana chatombowana isusu. Takaenda kuchikoro radzidza asi tinanya chatinacho. Tungogara mumarodhi uchitamba nje ndimwadoro. Mundara Mugabe ngabve. Kabva chigara aende kumusha anogara zvapo zvitori nani akura mundara wedu. Aende 2 years old man atungamira isusu. Aiwa acharamba chitongwa neudzvanyiriri. Ngabve mundara. Tajamuka zvachose. Hatizodzokera shure. 2018 kwatotakure. Tatovhota izvozvi mundara atobva. Tajamuka zvachose. Comrade Ostalos. Okay, thank you very much, comrades. My name is Comrade Ostalos. I'm based here in Matabeleland province. Oqala umgabe madoda yasiboa madoda. Oqala mina vele njengampersonal umgabe yamboa. We have suffered enough under the dictatorship of Robert Mugabe, which is an illegitimate government. As a people in Matabeleland, we cannot be victims of Robert Mugabe's failure to uphold the principle of rule of law, especially on devolution of power. Robert Mugabe should respect the principle of rule of law and give us a devolution of power. Comrade Kasukwere must say hands off to the Council of Bulawayo Metropolitan Province. We cannot supply our monies of council directly to Harare and wait for distribution because the census status they have in Harare is dubious, frivolous and vexatious. Therefore, as a people in Bulawayo, we are saying enough is enough. Mugabe kaphume mayibuye Zimbabwe asibuyele emuva. Nice political party. Vana veZimbabwe vari kuti takumbirawo tateterera tatamura hatichada hatichadya nhamo yanyanya asizve kana vasikuzvidza hatichadi asizve tichitaura izvozvo zvese zvatataura ngatingokurudziranai kuramba tichienda kunorejista kuti tivhote because kana ivo vakuru vemabato vanopikisa vachatinzwa chete kuti wabatana asi kana wabatana isu tinofanira kunodii kunovhota ende ngativataurire kuti hatisi kudaro rwendo runo hatisi kuvhotera MDC, rwendo runo hatisi kuvhotera revival, rwendo runo hatisi kuvhotera zim, tiri kuda kuvhotera bato rimwe chete richange richipikisa nekuti taneta kuti mavhoti edu kubva muna 2000 mavhoti edu tinongovhota hapana chinobuda maona namwe tofira izvozvo tofira kuti mimuri MDC vanadotedza kuenda kuchikoro nekuti mimuri ZANU-PF
Wana wedu wofa muzvipatara nekuti kwanza mai mimi muri kusuka mai mutuku. Kotadi kungobatana sawa neZimbabwe. Kotadi kutaura nevoice inoche. Wabereki inini ndakazi tisu takanzi mabhoni vamwe varipo pano takabarwa hondo yacho yapera. Atiziwe tainzwa imini muchitiudza asi makatiudza zvamairwira. Mairwira rusununguko kuti kutaure kudai takasununguka. Honai tiri kutaura umanene. Tiri kutaura usiku nekuti hamukwanise kutaura masikati. Hatikwanisi kutaura masikati, hatinosununguka. Ndo nyika here yamakarwira. Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya pa YouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maita wokutanga pa Zim DI TV News kunzwa zviri kuitika.